Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Regai tipinde pahurukuro yedu ine musoro wenyaya unoti zvitsvene zvaMwari part 1. Kwazisai vateereri mufundisi. Vateereri tokuchingamidzai. Toda kutenda zvitsvene zvaMwari part 1 ndo musoro wedu wenyaya watiri kukurukura nhasi. Okay. Tichiri kuenderera mberi nebhuku raDhaniel. Saka pataitarisa muna Daniel chitsauko 5 takapedzesera tichiona Belshaza musi waaita bira rake musuya panyora ruoko pamadziro. Panyora ruoko pamadziro. Takaona Belshaza achinotora midziyo yaishandiswa kuJerusarema. Iya yaiva yatorwa nasekuru wake. Yaiva yatorwa nasekuru wake. Yaiva midziyo mitsvene yaishandiswa kunamata Mwari wekudenga. Belshaza achibva aitora kwakuisa zvinhu zvanga zvisina kutenderwa naMwari, kwakuisa doro imomo, kwakunwa. Pakuzanganisa kwaakaita zvitsvene nezvetsika dzavo dzemararamiro avo emuBhabhironi, zvakakonzera kuti Mwari vatumire chanza cheruoko kuzonyora sentensi yanga yabva kudenga. Ndo musi waparara Belshaza. Saka ndo kwatiri kubva nepfungwa yedu ikoko kwekuti kune zvitsvene zvakaitwa zvitsvene naMwari. Kana zvichinzi zvitsvene mufundisi, ndaida kutokubvunzai kuti kureva zvinhu zvakatsaurwa naMwari kuti ichi chinofanira kumira zvakadai. Saka marayiriro aMwari iwayo anofanira kukosheswa. Kana chinhu chichinzi chitsvene zvinongoreva kuti chakatsaurwa naMwari, choda kukosheswa. Uye akatorayira kuti chinofanira kumira zvakadai. Saka mamirire iwayo anoda kuti akosheswe. Saka kune zvinhu zvakati kuti zvakatsaurwa naMwari kuita zvitsvene. Regai titange nekutarisa chimwe chacho nhasi. Regai titange nekuverenga vaHebrew 13 pavhesi ya4. Tiverengere muranda washe. Hebrews 13 vhesi ya4. Patinenge tiri kudzidza vateereri tokurudzira semazvese kuti tsvagai ballpoint nebepa muchinyora mavhesi atinenge tichidaya. Paunanyora zvinobatsira kukasika wanzwisisa. Ndakuverenga kuno Hebrews 13 vhesi ya4. Kuwanana ngakukudzwe navose, nenhoo ngairege kuva nemhosva, nekuti Mwari achatongesa mhombwe nevanofeva. Now, ndima iyi iri kuburitsa chimwe chinhu chakakosha chiri kunzi ngachikosheswe nevanhu vese. Kuwanana marriage. Muchato. Muchato ndo chimwe chezvinhu zvakatsaurwa naMwari kutsaurira vanhu. Mwari anoda kuti michato ikosheswe. Ndosaka achiti nhovo itsvene ngaikudzwe. No kuri aimbe mukati. Saka muchato mutsvene,
Mwari vanoda kuti tiuremekedze, tiubate neutsvene hwavo. Pamuri kuti muchato mukurevei mufundisi? Tiri kureva kuwanana, kuroorana. Alright. Chinhu chakatsaurwa naMwari ichocho. Pandanzwa muchiintrodusa muchiti zvakatsaurwa kureva kuti zvinhu zvakaiswa parutivi zvinoda kubatirwa kabatiro kazvo. That's right. Saka muri kuedza here kutofanira tisati tadzidza kudai kuti Mwari anenge anosvinurira maziso kuona kuti muchato uri kuitwa sei? Exactly, ndizvozvo. Mwari ane hanya nemichato. Chimwe chezvinhu chaakamisira vanhu, chaakatsaurira vanhu. Saka zvamungadai makaita manje mungadai makafanodza vateereri vedu kuti vhiki rakati ndine chidzidzo ichi kuti vari kudzimbaka vangadai vanga vatogara semhuri dzese. Even murume nemukadzi vangadai vatoti ngatigarei kune chidzidzo chakadai. Alright, famba henyu. Kunogona kudaro kuine vari kutonzwa vari vese. Regai tiverenge kuna Mateo 19 vhesi ya8. Matthew 19 vhesi ya8. Akati kwavari, nekuda kwoukukutu hwemwoyo yenyu Mozisi wakakutenderai kurasha vakadzi venyu, asi kubva pakutanga zvakanga zvisina kudaro. Now mukatarisa zviri kutaurwa nendima yemufundisi ndeyekuti kune zvimwe zvinhu zvaakusanganikwa nazvo munyaya dzekuwanana, zvaakusanganikwa nazvo nhasi mumichato. Ndazonzi nyaya yekurambana. Ndo chimwe chacho. Mwari ari kuti, ndima iyi iri kuti kana muchida kunyatsoziva marriage as God intended, Mwari aida kuti mumuchato munyatsoitwa sei, munodzokera kumavambo. Nekuti mukada kukopa michato iriko iye zvino, kune zvimwe zvakasvika pazviri nekuda kwekuoma kwemwoyo yevanhu. Hardness. Handiti mazviona. Saka handiwo madhizainero akanga akaita Mwari kuti muchato unofanira kufamba sei. Saka pamuri kuti todzokera kwekutanga kwevabereki vedere kureva kuti ana sekuru vedu aizvifambisa sei? Kana Mwari achiti zvakanga zvisina kudaro kubva pakutanga, kureva kuti pakatangira muchato pacho. Saka tofanira kudzokera pakatangira muchato, takutodzokera mubindu reEden mufundisi. Muchato unaotangwa nasekuru wako. Ndafunga kuti muri kuti tienzanise mazuva ano nezvaiita ana sekuru vedu. Mutora pacreation. Tonoona kuti Mwari achimisa muchato wakamiswa wakaita se mukanyatsounanganidza makagadzikana, munonyatsoona pfungwa yaMwari pamuchato, zvekuti vanhu vanofanira kushingaira kudzokera kuoriginal pfungwa iyoyo, kuoriginal design iyoyo, kuitira kuti mumichato zvinhu zvinakire vanhu. Alright, ndiri kukunzwai. Isusu taidzidza bhuku raDaniel paakavhiringa zvitsvene zvaMwari. Imimi pamazogadzira chidzidzo ichi mufundisi, muri kuteere chingabatsire vateereri vedu? Chinofanira kutobatsira, ndo chinangwa cheshoko raMwari. Vese vanhu kune problem here because ndimo wafundisi pamunogadzira zvidzidzo pamwe mune maona unge kunharaunda kuvateereri vedu kuri kuita dambudziko remuchato. Because inini kwandinobva vanhu vari kuchata mufundisi zvakanaka almost every weekend. Unoona mabhero motikari vanhu vachichata. Now chinonzi muchato chatiri kukurukura hatisi kungotaura zvemutambo. Iwe wauri kutaura uri kuridzirwa mabhero ya mutambo wekuwanana. Wei mukutora marriage yacho yese yacho vanhu vakutogara. Mumbamao ndo yatiri kutaura iyoyo. Hatitika. Saka rega tinzwe pazvakatangira kuti zvakatangwa sei. Genesis 1 pavhesi ya27. Genesis 1 tikozoverenga Genesis 2 verse 24. Genesis 1 verse 27. Mwari akasika munhu nemufananidzo wake, akamusika nemufananidzo waMwari, akavasika murume nemukadzi. Chiendai pa Genesis 2 verse 24. Naizvozvo munhu anofanira kusiya baba vake namai vake anamatire mukadzi wake vave nyama imwe. Panapa pari kunzi Mwari akuumba muchato. Akaumba achidai, akagadzira vanhu vacho vanofanira kupinda mumuchato, vanofanira kuwanana. Zvikanzi akavaita vari vaviri, murume nemukadzi. Ndobva aenda pamberi zvikanzi murume anosiya baba vake namai vake oenda kumudzimai wake, vaviri ava vove nyama imwe chete. Kwakutaura ukama hwemimba yemukati sekutaura kwamamboita. Saka Mwari ari kuti
vanofanira kuroorana murume nemukadzi ndo vanofanira kusangana pabonde. Ndo karongero kaMwari pamarriage. Inoda murume, inoda mukadzi, vaviri ava vobatana mumuchato. Unoseka straight. Ayo, matauriro amuri kuita maitaraki kuti nharaunda yatinogaraka ine mitemo yakanaka. Ngozi kune dzimwe nyika tingadai takutotandaniswa munomu. Ngozi kune dzimwe nzvimboka vanongokonzida kuti paita vanhu 2 chete. Havazoongoroti murume nemukadzi. Chero vangoita 2. Chimira uone manje. Verenga Leviticus 18 papfungwa iyoyo verse 22. Leviticus 18 verse 22. Usavata nemurume sezvinovatwa nomukadzi zvinonyangadza. Right. Urikuona Mwari haana kusiya zviri silent. Toda kutenda Mwari kuti sekutaura kwamaita mufundisi kuti muno medu mitemo ichiri kuchengetedza nekukurudzira vanhu kuenda pafungwa yaMwari. Kuti kana makuroorana tsvaka murume atsvake mukadzi, vaviri ava ndo vochatiswa. Because kune dzimwe nzvimboka taizobuda muno mustudio tatovharirwa gedhi panze apo. Saka Bhaibheri riri kuenda pamberi manje riri kuti iro kusangana kwemurume nemurume muimba yemukati pabonde zvinonyangadza Mwari, zvinosembura Mwari. Kune vanhu vanoita maarguments akasiyana siyana, mumwe achiti hanzi chiberekerwe munhu anenge akaberekwa akadaro zviri munyama yake. Chiberekerwe handicho chatofanira kuteedzera. Ndo chakatofirwa naJesu kuti tikunde kana chichipesana nezvinodiwa naMwari. Matiya zokoraitinzwa. Kune vamwe vanotiwo ndinoita chingochani nekuti zviri mandiri pakuzvarwa majinzi angu ndo masikirwa anga kudaro. Saka chiri kubuda panapa Mwari aizviziva kuti kunogona kuita vanhu nekuda kwechitema vanoberekwa vakarerekera ikoko. Chitema chiri kukonzera. Chiri kukonzera. We are in the world of sin. Design yaMwari munhu aifanira kuti attractwe nemunhu weopposite sex. Panyaya dzekuroorana. Handiti mazvoonaka. Saka Mwari anobva asteta zviri clear kuti chingochane murume ngaaroorane nemukadzi. Iyo panyaya yevarume nevarume ika. Ayo ndikukunzwa. Matauriro amuri kuita kunge zvinonzi dambudziko riri kuvarume chete. Maripoti anosvika kwandiri mufundisi even mune zvimwe zvikoro vana vedu vaduku avo zvakutowanikwa zvakatonyanyisa vakadzi nevakadzi. Saka pakuwanana ngazvinzwike kuti Mwari haana kudhizaina kuti mukadzi nemukadzi varoorane kana kuti murume nemurume varoorane. Hazvipo pazano raMwari. 19 yaGenesis verse ya 4 na5. Genesis 19 verse 4 na5. Zvino vasati vavata varume veguta ivo varume veSodhoma vakakomba imba, vaduku nevakuru, vanhu vose vekumativi ose. Vakadanidzira kuna Loti vakati kwaari, varipiko varume vakapinda kumba kwako usiku huno? Vaburisire kwatiri tivazive. MuSodhomu makakurumbira tsika yechingochani yekuti murume nemurume vanoroorana, vanovata vose. Ndosaka uchiona zvinezvi panonyorwa pamwe pachiti murume kana abata umwe murume anonzi sodomi kana kuti aita sodomize. Hanzi anga achisodomize. Kureva kuti aita tsika dzekuSodhomu. Saka ndo tsika dzakakonzera Mwari kuti ati Sodhomu hatingachaisiyi iripo yomirira kuguma kwenyika. Saka ukaona munyika makuitika zvawangoitaura zviya kuti vanhu vanolegaliza kuroorana kwemurume nemurume kana mukadzi nemurume, mukadzi nemukadzi, yaswedera zvikenge zviri paSodhomu. Kuibva kwenyika ikoko kuibvira kuparadzwa. Handizvonaka ndo mamwe masaini ekuti nyika ino hapasina nguva yakareba. Rega tidzokere tiende pamberi futi panyaya yewana nokuti Mwari anoti kudii kuna vakorinde vekutanga 7 verse 2. 1 Corinthians 7 verse 2. Right. Asi nekuda kweupombwe murume mumwe nemumwe ngave nemukadzi wake, nemukadzi mumwe nemumwe ngave nemurume wake. Panyaya yekuroorana betera. Bhaibheri rinoti murume ngave nemukadzi wake. 1. Mukadziwo ave nemurume wake 1.
Saka panyaya yekuwanana Mwari anoyatsa zviri clear. Mukadzi haafaniri kuita varume vakawanda kuti vamuroore nguva imwe chete. Nemurumewo haafaniri kuita wakadzi wakawanda. Inyaya yebarika iri kutaurwa panapa. Manje mufundisi matauriro amuri kuita muchanetsana nevamwe vafundisi. Because maybe itombondibatsirai. Panoitwa zvechechi pese vanhu vanoshandisa bhaibheri. Because ini ndiri kuona zviri clear mubhaibheri kuti murume anofanira kuita mukadzi wani pamandiverengesa. But tina vamwe wenyu wano anotungamira machechi anogona kutenga ine 5 kana 6. Right. Inzwa unzwe mubvunzo handisi kuti aitirei 6. Ndiri kuti vanenge vachishandisa bhaibheri here. Handizivi kuti ndora vanenge vachishandisa here. Ndikuti kana ukashandisa iri riri kuti murume 1 mukadzi 1 mukadzi 1 murume 1. Nemhaka yei enda kuverenga maraka aiwa tiri kuuya unozva sei ndibvunza dai ndakutozviona kuti okay ndosaka vamwe vanhu vachirambidza bhaibheri pakunamata kwavanenge vachiita pezika haugona kuti uine vakadzi 4 wobata bhaibheri kumberi kwechinokurambidza kuita 4 unopedzisira wangoti hatishandise bhaibheri takutungamirwa nemwe kuti ukavhirwe idzi nyaya dzako. Mamati ndiverenge panani Marakai 2 vhesi ya 14 na 15. Alright. Malakai kwenda pa 16 verse 14 kusvika pa 16. Kunyangwe zvakadaro munoti nemhaka yeiko? Nekuti Jehovha wakanga ari chapupu pakati pako nemukadzi weujaya hwako wawakanyengera, kunyangwe ari shamwari yako, nemukadzi wako wawakaita sungano yako naye. Ko haana kuita mumwe chete, kunyangwe akanga aine mumwe mweya wakasara here? Zvino wakaitirei mumwe chete? Wakatsvaka rudzi rwaMwari. Saka chenjererai mweya yenyu, kurege kuva nomumwe unonyengera mukadzi weujaya hwake, nekuti ndinovenga kurambana, ndizvo zvinotaura Jehovha Mwari waIsraeri. Right. Panapa pane pfungwa mbiri dziri kutsimbidzirwa. Yekutanga Mwari ari kuti ari kutsimbidzira iye abva kuna vaKorinde yekuti murume 1 mukadzi 1. Oti iye dzokerai pakutanga. Chandakagadzirira Adhamu mukadzi 1 hakusi kuti ndakanga ndaneta nekusika. Hakusi kuti simba ranga rapera rekusika. Aiyewa, asi ndiyo pfungwa chaiyo yemuchato kuti murume 1 mukadzi 1 iye akatokwana. Wapabataka ndo pfungwa iri kutsimbidzirwa naMwari. Pastor Mavhese nyari kuramba achishora barika. Ichocho magadzira amaita ari kuramba achingoramba barika. Ari kuramba ndo pfungwa yaMwari. Mwari haadi zvebarika. Haadi kuita murume aita saka chindibatsirai ndaona ndoda kuti timbonzwa kambo. Toita sei nemuteereri anogona kuva aripo ari kuzvinzwa izvi but obva ati aiwa nyaya yebarika chivanhu chedu. Right. Itsika dzedu. Right. Imimi kustudio haikonai kushora tsika dzedu. Tobatsira sei? Right. Ngazvijeke kuti kana dziri tsika dzedu asi dzinopesana netsika dzaMwari. Izvo zvikajeka kuitira vasati varoora vanoda kunamata Mwari vazive kuti nyaya yebarika zvachose hatifaniri kuenda kwairi. Saka pamuri kuti zvopesana naMwari indirect muri kungoti tsika ikaramba ichitwa hapana zvekuenda kudenga. Iyi tsika iyi haidiwi naMwari zvachose mufundisi. Mwari haatoide. Saka kudenga kamunhu achinamatira zvekuenda kudenga ngatsvake kufadza Mwari. Saka tiri kuti vasati varoora siyanai nebarika. Kana paine vawanikwa nechidzidzo ichi vatovemo vari kuda kuita zvinodiwa naMwari, munhu ngaaende kunobvunza Mwari kuti Mwari shoko renyu ndarinzwa. Saka ndoita sei kuti ndiite zvamunoda? Kuti ndiite zvamunoda. Ndofunga tombonzwa kambo. Right. Tisati tanzwa kambo ingoverenga 1 Timothy 3 verse 1 na 2. 1 Timothy 3 verse 1 na 2. Right. Iri kutiyo panapa. Ishoko rezvokwadi rekuti kana munhu achitsvaka basa romutarira anoda basa rakanaka. Naizvozvo mutarira anofanira kuva munhu asina chaanopomerwa, murume womukadzi mumwe chete. Nevhesi 12 yacho inobva yati chifuti. Vhesi 12 yoti vashumiri ngavave varume vano mukadzi mumwe chete. Saka iri kubudisa pachena kuti watungamiriri munyaya dzekunamata kuitira kuti vave muenzaniso vanotevera vakope kwavari. Ndacho kuti sei maita kuti mbomisa kambo mutsime mundikuona hamusi kubva panyaya. Mutungamiriri anofanira kuseta example ngaite mukadzi 1. Kuti vaanotungamira ngavaite 4 kana 5. Aiwa ngavachikopa kumutungamiriri.
ndonyaya saka togona kuti kainduka ukanamira ine 6 kana aine 6 majeka saka kutora kuti chechi yese ka isusu ngatingo zviri kudiwa naMwari ayo betero ndikura kuti vanenge vakukopa ka vanokopa zviriro kukopa anza irirongo manje ipa ngatimbonzwa ikambo rambai muripo vateereri tichazoonana osona tenzitoonana ndinodisa kumuona Jesu wakandifira ndichazomuona tenzi yomiri kwedenga tichazoonana naye kare kare kumusha tinomuchingamidza yavateereri tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu zvitsvene zvaMwari part 1 regai tiende mberi muranda wacho toda kuti tiende mberi ndaida kungobvunza kuti imimi handizoti makakura sei but kwandakakurira barika raikurumbira saka munhu anogona kutoti kasitoni ari kungodaro hake inge akakura munharaunda ine barika ari kuti panoitwa seapa right unogona kukura munharaunda yakadaro handiti mazvona ndosaka patatangira hurukuro yedu kasitoni bhaibheri ratikurudzira kuti dzokerai kumavambo nekuti mukadzokera umwe neumwe kwaakakurira munonodzoka nehanza dzisiri idzo because kuna vanhu vasingangoteerere chinhu chakanaka ka vanenge vachingoti givhirwo dzarudai akakurira pabarika saka zvaita kunge zviri kutaurwa naMwari ka zvashaya basa but zvaMwari ka hazvishayiswe basa nekwawakabva nako nekuti rinoramba riri shoko raMwari. Imwe pfungwa inotsimbidzirwa naMwari manzwa kuna Marakai achiti ndinovenga kurambana. Handitozvona pfungwa iyoyo haina kutanga kudzidziswa nhasi kasitoni. Enda kuna Mateo 19 unzwa kubva pa3 kuenda pa8. Matthew chapter 19 verse 3 to 8. VaFarisi vakauya kwaari vakamuidza vachiti, ko munhu anotenderwa kurasha mukadzi wake nemhaka ipi neipi here? Akapindura akati, hamuna kurava here kuti uyo wakavasika pakutanga wakavaita murume nemukadzi? Akati, nekuda kwaizvozvo murume achasiya baba vake namai vake akanamatira mukadzi wake, ava vaviri vachava nyama imwe. Nekudaro havachiri vaviri asi nyama imwe. Zvino izvo Mwari zvaasonganisa munhu ngaarege kuzviparadzanisa. Vakati kwaari, Mozisi wakagorayireiko kuti murume amupe rugwaro rwokumuramba agomurasha? Akati kwavari, nekuda kweukukutu hwemwoyo yenyu Mozisi wakakutenderai kurasha vakadzi venyu, asi kubva pakutanga zvakanga zvisina kudaro. Saka Mwari ari kuti barika no. Yes. Chimwe zvechaari kuti ndinochiwenga kurambana. Because Mwari unofunga kuti kana barika rarambidzwa ka ndikatora umwe mukadzi ndikambochofa 5-10 years ndomusiya ndonotsvanga futi umwe. Izvozvo futi Mwari ari kuti no. Because kuna anetsike kuti pamasangana pese kudzinhamu dzemusha anenge achindotsa mukadzi munyowani. Anenge achizi ndombuya wako. Anenge achikuintroduce handitozvonaka. Saka Mwari ari kuti teererai vateereri, kana kuine vamwe vari mutsika dzakadaro, Mwari anoti izvozvo zvinokonzerwa nekuoma kwemwoyo. Ukukutu hwemwoyo ndo unosaka Mwari azoti ndingavadii, asi hakusi kuti zviri muzano raMwari. Right. Saka handei tinzwe pana vaRoma 8 verse 7 na8. Romans 8 verse 7 to 8. Nokuti kufunga kwenyama kunovengana naMwari, nekuti hakuzviisi pasi pemurayiro waMwari, hakugonewo. Zvino vari munyama havagone kufadza Mwari. Right. Now nyama ine zvainodai. Yes. Nyama ndo inokonzera kuti vanhu vaite barika. Ruchiva runenga ruripo nemadambudziko ese anosanganikwa nawo pabarika. Kune umwe munhu anongorida zvakadaro. Chii chinomukonzeresa? Ruchiwa nekuteedzera nyama. Pane tumadhara katunobva twatoti barika rinoda anorigona. But hakuna anorigona because kugona kudzvinyirira munhu
ndokugona kwavanenge vachireva Okay. nekuti hapana munhu angagone kufadza madzimai ese zvakafanana pabarika agofadza nevana vacho. Ndosaka uchiona kuti ava kangoenda apo vakurevavo, ava kangoenda apo vakurevavo. Alright. Saka chaanenge achiti kugona ka anenge agona kunatsovadzvinyirira kuita grip. kuti shungu dzenyama yake iye dzizadziswe Chete. ndo zvaanenge agona ipapo. Okay. Handiti wazviona. Saka kuteera nyama manje ndokuri kunzi kunovengana naMwari. Saka vanenge vachiti indoita chikochani because ndakaberekwa ndakarerekera ikoko. Kuteera nyama ende hanzi nyama inovengana naMwari. Saka ino- hanzi vanorarama munyama havagone kufadza you Mwari. see now. Saka vateereri ngatiregei kuteera nyama nezvainoda. Ngatiteerei nyama tichigaidwa nemurayiro waMwari. But ndichiri ipapo pastor, Ehe. ndaona zvinomemapa kuti Mwari haadi kurambana Right. mabva pabarika. Ehe. But kune vanhu one pastor mubhaibheri vaitova nemabarika. Right. Ikoko ndokwataakuenda manje. Oh. Kuti ngatichiregai kukopa vakatitangira pakutenda. Semubvunzo wauri kubvunza. Unoziva kuti wandirangaridza imwe nyaya yakamboitika tiri kuchikoro. Pana tiri kuchikoro, unoziva patakafunda tiri kupuraimari. Paiitwa zvekunzi wamwe pagroup 1, umwe pagroup 2. Kana nguva yedu zvaidaro. Zvaidaro. Group 1 ndo raive vanogona. Saka rimwe zuva manje tapuwa metsi dzokunyora. Tanyora. Saka zvakaitika ndezvekuti umwe pagroup 4 akasvokotora bhuku remetsi romwe mukomana wataitagara naye pagroup 1. Imi maipa group 1. Handiyo nyaya yedu Alright, it's okay. nditeerera. It's okay. Saka atora manje ndokunokopa metsi Yemukomana ari pagroup 1. Saka zvakazoitika ndezvekuti vakabva vakopana pagurupu ravo. Pagroup 4 paya. Tichaonomaka manje ndobva aona kuti vanhu vepagurupu 4 vese vatadza zvakafanana katadziro kaitwa naradziro tari pagurupu 1. Handiti wazviona. Saka uradziro kuti haana kurohwa because akaita mistake, asi vese pagurupu 4 vakarohwa. Kunzi sei matadza zvakafanana. Zvakangofanana nezvaitwa neuyu. Pfungwa yandoda kuti titore ipapo ndeyekuti chero munhu ari pagurupu 1 ka anogona kumbotadzawo. Alright. Zvine dambudziko kukopa manje yaatadza. Alright. Hatiti wapabataka. Muri kuti here saka pandakubvunzai because inini mubvunzo wangu hausati wachinja. Uri kuti mubhaibheri tine vanhu vaiita mabarika wari. Chienda pana Mateo 23 tipindure mubvunzo wako. Mateo 23 vhesi ya 2 na 3 tigoverenga vhesi 23. Alright, mirai ndiende ipapo. Mateo 23 Right. asvika pastor. Vhesi ya 2 na 3. Akati vanyori nevafarise vagere pachigaro chaMozisi. Saka zvose zvavanokuudzai muzviite nekuzvichengeta. Asi musatevere mabasa avo nekuti vanotaura asi havaaite. Vhesi 23. Verse 23. Right. Mune nhamo imi vanyori nevafarise vanyengeri, nekuti munopa chegumi cheminte neanisi nekumini, muchirega zvinhu zvikuru zvemurayiro zvinoti kururamisira mhaka nengoni nekutendeka. Maifanira kuzviita izvi nekusarega kuitawo izvozvo. Now panapa pari kubuda pfungwa yekuti pane watungamiriri munyaya dzekunamata. Hanzi naJesu zvavanokutichay zviri correct. Itai. Asi pakunorarama musateedzere mararamiro avo, nekuti ivo kana vaticha vanonorarama zviri different, vanonokundikana. Pane zvimwe zvavanogona sekuti hanzi patithe vanogona kabisiro kechegumi. Alright. Asi pane dzimwe area dzekururamisa nekuita zvakanaka avapo. Saka imimi vakopei pavari kugona, asi pavari kutadza musakope. Ndosaka tichiti munhu ari pagurupu 1 anogona kutadza. Unoita dambudziko kana wakopa kwaari zviri anzairirwa. Inini ndakunzwa mukuramba muchingoti group 1. Mukurevei kana tiri kureva kuti imi ndani vari mugroup 1. Alright, handiipa neumwe munhu tiverenge numbers. Kama kuti group 1 muri kuita ngezvinonzi kune vakaita mistakes mubhaibheri ndo vatinoti group 1. Saka tisavakope mistake avo. Right. Tiri kuti isusu kune vakatitangira pakunamata, vatinoti madzitateguru pakunamata. Right. Vane zvavaigona. Handitika, asi vane zvavaitadzawo. Saka isusu kana taakukopa, bhaibheri rati musanokopa madzitateguru pavaitadza. Dzokerai pakutanga
munoona kuti pfungwa yaMwari yanga yakaita sei. Alright. Inzwa pana numeri 12 Numbers 12 verse 3 verse 7 na8. Numbers 12 verse 3. Zvino munhu uyu Mozisi wakanga ari munhu munyoro kwazvo kupfuura vanhu vose vaive panyika. Verse 7. Muranda wangu Mozisi haana kudaro, wakatendeka paimba yangu yose. Iye ndichataura naye nemuromo pachena, ndisingataure nemashoko asinganzwisisi. Iye uchaona Jehovha kuti wakadii. Naizvozvo makaregereiko kutya kupopotera muranda wangu Mozisi. Right. Ida kuna Deuteronomy 32. Moses panapa mfundisi. Ari kunzi munhu akanga akarurama. Yes. Aiva munyoro. Yes. Zvekuti Mwari vakaona kunaka kwa Moses. Vakati ndinotaura naye face to face. Sizvatiri kuita takatarisana. Zvikanzi Moses ndiye munhu akatenderwa kuona mumwe waMwari. Nechimiro chaMwari. Anga aimwe level yekuti. But aine hutsvene hwakadaro neukama hwakadaro naMwari. Yes. Inzwa pana Deuteronomy 32 pa48 kuenda pa52. Deuteronomy 32 verse 48 kusvika pa52. Zvino Jehovha wakataura naMozisi nemusiwo yaakati, kwira pagomo iri reAbharimu, kugomo reNebho riri panyika yaMoabhi, rakatarisana neJeriko. Uone nyika yeKenani yandinopa vana vaIsraeri ive yavo. Ufire pagomo raunokwira ugosonganiswa nevanhu vako, sezvakafa Aroni mukuru wako pagomo reHori, akasonganiswa nevanhu vake. Nekuti makaita nemutowo usina kutendeka kwandiri pakati pevana vaIsraeri pamvura yeMeribha paKadheshi murenje reZini, nekuti hamuna kunditsaura pakati pevana vaIsraeri. Mozisi aiva mutsvene, asi aive munhu. Right. Aine zvaaitadza. Okay. Kutadza kwake ndokwakaziva kuti Mwari ati wandigumburisa paKadheshi. Okay. Saka hausi kunopinda muKenani. Kunyangwe achienda hake kudenga, asi akatadza. Saka isusu tiri kuti kana paine vanhu vakatitangira panyaya dzekunamata. Yes. Vaive vanhu hatinovakope pane zvavakatadzira Mwari. Alright. Ndopfungwa enda pana Mabasa 13 unzwe verse 22. Acts of the Apostles 13 verse 22. Akamubvisa akamutsa David kuti ave mambo wavo, waakapupura achiti, ndawana David mwanakomana waJese, murume womwoyo wangu, uchaita kuda kwangu kwose. David anonzi naMwari a man after my own heart. Kurati vanhu veva kuti vaive neukama hwakanaka naMwari, ukuti Mwari ukanzwa kuti uri pamoyo pangu. Azichinzwa manje kuna maKronike ekutanga 28. First Chronicles 28 verse ya 2 na 3. Verse 2 na 3. Ipapo mambo David akasimuka akamira nemakumbo akati, chindinzwai hama dzangu nevanhu vangu. Kana ndirini ndakanga ndichiti mumwoyo mangu ndichavakira areka yesungano yaJehovha nechitsiko chaMwari wedu imba yekuzorora. Zvino ndakanga ndagadzira zvose zvekuvaka nazvo. Asi Mwari wakati kwandiri, iwe haufanire kuvakira zita rangu imba, nekuti uri munhu wekurwa wakateura ropa. Right. David ari kunzi a man after my own heart naMwari. Yes. Asi Mwari pamberi apa anomurambidza kuvaka temberi. Yanzwa wakanyanya kudeura ropa. Maoko ako ane ropa. Saka kune munhu wekuti togona kuyemura chinamati chake. Asaine paakakundikana. Atikope paakakundikana. Alright. Ndakukunzwa imanje. Reka tibate umwe futi pana maKronike echipiri 20 verse 7. Second Chronicles 20 verse 7. Right. Imi Mwari wedu hamuna kudzinga here vaigara panyika ino pamberi pevanhu venyu vaIsraeri. Mukaipa vana vaAbhurahamu shamwari yenyu nekusingaperi. Uri kuona kuti Abraham ari kunzi shamwari yaMwari nekusingaperi. Andabvuma iyi group 1. Uri kuzinzwa chinzwa unzwe zvaakaita Abraham pana Genesis 16 1 na 2. Genesis 16 verse ya 1 na 2. Zvino Sarai mukadzi waAbhurahamu wakanga asingamuberekiri vana. Iye wakanga aine murandakadzi muIgipita wainzi Hagari. Sarai akati kuna Abraham, tarira Jehovha wakandikonesa kubereka. Pinda hako kumurandakadzi wangu zvimwe ndingawane vana naye. Abrahama akateerera shoko raSarai. Uri kuona kuti Abraham anga ane mukadzi wani Sara. But vasina mwana. Vanga vasina mwana. Sara ndobva atora patsika dzemuKenani. Dzaiti vahosi kana vasina mwana. Muranda anonzi agarwe naye nemurume wavo, asi vana vonzi ndevavahosi. Alright. Saka
Abrahamu anonzi naSara chitora tsika yekuno kuKenani. Tora musikana webasa. Haka musikana webasa. Eh. Aite vana panzvimbo pangu. Saka Bhaibheri manje rabva rati Abrahamu akateerera shoko raSara kwete raMwari. Iyo shamwari yaMwari. Iye ishamwari yaMwari. Eh. But pamwe pakanoratidza kuti paine karuchiva kekuchiva musikana uyo achimuona. Ora ndakunzwa ipasta. Wapabata. Ndakunzwa. Munondicorrecta kana ndakangasa. Right. Muri kuti pa example yamape egroup 1. Muri kuti muBhayibheri mune magambo ekutenda. That's right. Vaive varume after the heart of God. Right. Dzaive shamwari dzaMwari. Right. Ana Moses vaionana naMwari uso neuso. But vari iyo group 1 yedu. Vane mistakes avakaita tisingafane kukopa. Saka ndakunzwa imushe. Muruda kuramba argument yemunhu anoti inga David akaita barika. Inga Solomon akaita barika. Wabata manje ndokudira ka story wabata ipapa. Saka maramba shoko raramba. Shoko riri kuramba. Inzwa pana Luka unzwe kuti John anoparidzira vanhu achiti kuti Luka 3 verse 7 kuenda pa 14. Luke 3 verse 7 to 14. Naizvozvo wakati kuvazhinji vaiuya kuzobhabhatidzwa naye. Imi vana venyoka, ndiani wakakunyeverai kuti mutize kutsamwa kunouya? Naizvozvo berekai zvibereko zvakafanira kutendeuka. Musatanga kureva mumwoyo menyu muchiti Abrahamu ndibaba vedu. Nekuti ndinoti kwamuri, Mwari angamutsire Abrahamu vana pamabwe aya. Zvino sanhu ratoiswa pamudzi wemuti. Naizvozvo muti mumwe nemumwe usingabereke chibereko chakanaka unotemwa ukakandirwa mumoto. Vanhu vazhinji vakamubvunza vachiti, zvinotodiniko? Akapindura akati kwavari, ane nguo mbiri ngaagovane nousina, neune zvekudya ngaaite saizvozvo. Nevateresi vakauyawo kuzobhabhatidzwa vakati kwaari, mudzidzisi, todiniko? Akati kwavari, musareve mari kupfuura pamakarayirwa napo. Nevarwiwo vakamubvunza vachiti, nesuwo todiniko? Akati kwavari, musatorere munhu chinhu nesimba kana kupomera munhu nhema, mutende mubayiro wenyu. Saka John unzwa kaparidziro kake. Ari kuti imi mauya kuchechi ka imimi. Itai berekai zvibereko zvinoenderana nekutendeuka kwenyu. Zvinoratidza matendeuka. Kunongoti Abrahamu anga akadaiwo iwe uchisakurira ruchiwa ruri pamwoyo pako. David akaita barika uchisakurira ruchiwa ruri pamwoyo pako. Tendeuka iwewe. Woita michero yekutendeuka. Murume 1, mukadzi 1. Mukadzi 1, murume 1. No kurambana. Hakuna kuti andiboha saka ndaende kumusha kwake unotora umwe futi. Uri kusakurira chindini chiri mauri. Alright, pandakunzwa muchitanga pastor. Right. Kwete imimi. Bhaibheri rati vanhu vakaoma moyo. Saka pazone kurambana. Ndobva ratsanangura richiti kuri kwekutoti paita upombwe pamwe Mwari angatendera kuti murambane. Saka todine muterera ari kunzwa mumwe ari kutoti no vachipedza ndoda kuvafonera vambonzwa nyaya yangu but haine upombwe. Tobva tatotaura here kuti Mwari haadi kurambana. Because kune mumwe anenge achiti imbondinzwai vafundisi sepakadai panoitwa sei, vari kuvatereri vanenge vaine nyaya but Bhaibheri rinenge ramboisa yeupombwe parutivi. Muri kuteere dzimwe dzese idzi munhu ngaashinga ari kwaari afambe muzano raMwari. Chinoda kungonzwika vateereri ndechekuti isusu hatipo kuti titi yako nyaya yanyanya kuoma iwe, yako yanyanya kurema, handisi tinodaro. Ingonzwisisai vateereri kuti Mwari anovenga kurambana. Pega paanoti mungarambane ndepekunge paita umwe apinda muupombwe, murume kana mukadzi. Munhu anogona kusununguka, asi kana uchida unogona kumuregerera. But kuti muroi kuti azoita sei akatukana namai vangu anezana nasisi nabamunini. Because imwe reason inenge ichinzi haadi kuenda kumusha. Saka izvozvo zvese izvo Mwari haadi kurambana. Thank you nekupindura kwamaita. Vateereri toda kutendai. Tiri pachidzidzo chinoti zvitsvene zvaMwari. Saka chitsvene chatiri kutarisa nhasi mustudio inyaya yemarriage. Marriage itsvene kuna Mwari. Tichambonzwa kamwe. Apo Jesu anouya kugashira wake, vanhu vake vakanaka vanodikanwa senyenyedzi kudenga, vese vachapenya vachagara naye.
tinomuchingamidza vateereri tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu zvitsvene zvaMwari patiri kutarisa nyaya yemuchato pfungwa yaMwari pamuchato. Taona isusu kuti Mwari anoti pakuroorana ngapasaitwe zvemabarika. Mwari haadi zvakare kuti vanhu varambane. Regai tiende pamberi pana Genesis 1:28. Genesis 1:28. Mwari akavaropafadza. Mwari akati kwavari, berekai muwande muzadze nyika, mubate ushe pairi, muve nesimba pamusoro pehove dzegungwa, nepamusoro peshiri dzedenga, nepamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Unoziva pane imwe pfungwa yauya pawakoverenga vhesi vamwe vanobva vati nekuti Mwari akati zadzai nyika ndosaka achiita vakadzi 15 kuti muri kuda kulimita Mwari. Mwari akati nyika haina unzi izadzwe nemunhu wani. Kuti mukatarisa Adhamu wacho haana kumboita vana 1000. Iye akatoudzwa naMwari kunzi zadzai nyika. Wacho Adhamu wacho haana kumboita vana 1000. Alright. Anditozvona. Saka kana zvichinzi zadzai nyika zvine zvichiti iwo kazonoita wako 2 3 ini ndito vangu 4 umwe uchito wake 5 umwe uchito wake 3 zvichidaro vakaendwa ivavo kwete kuti munhu wani uti ndoda kuti tadungwe ndizadze nyika ndega handizvo zviri kutaurwa nevhesi. Alright. Asi pari kunzi Mwari vana vakapuwa sechikomborero mumarriage. Okay. Anditozvona ka chienda pana Luke 1 uda kubvunza kuti chini asi mazvona ndoda kubvunza because pamatirano akapiwa sechikomborero ndiri kutyira vateereri vedu manje vari kuteerera because chamuri kuti chikomborero chemarriage kune vateereri vedu vekuti havana vana vacho pastor. Right. Iyoyo ka inopindurwa patakuenda papana Luka 1 vhesi ya 5 kuenda pa7. Luke 1 verse 5 kusvika pa7. Right. Nemazuva aHerodhi mambo waJudhea, mumwe muprista waivepo wainzi Zakaria, wegovero raAbhiya, mukadzi wake waive wevanasikana vaAroni, zita rake rainzi Erizabheti. Wakanga vakarurama vose vari vaviri pamberi paMwari, vachifamba nemirayiro nezvakarurama zvose zvashe, vasina chavanopomerwa. Vakanga vasina mwana nekuti Erizabheti wakanga asingabereki, uye vakanga vachembera vose vari vaviri. Panapa pane kapo iyi vese vatsvene vakarurama vari mumuchato vakasvika kuchembedzana asi Elizabeth asingaite mwana. Saka tiri kuti kudii ende apa zviri kutoita kunge zvinonzi vaitozva kuti dambudziko rine Elizabeth. Ndo matauriro ari kuita paiperi. Saka panapa muchato as long as ari murume 1 nemukadzi 1 vakabatana mumarriage mutsvene pamberi paMwari, muchato wakadaro Mwari anougashira. Saka zvinogona kuita nechitema manje vanhu vanogona kuti vakaroorana zviri correct panogona kushayikwa mwana, chitema chinokonzeresa kudaro. But tiri kuona kapo iyi vakasvika pakuchembedzana. Mirai pamuri tichitema ka ini ndiri kukunzwai tsanangurai because hatisi kuti chitema cheari kuita mwana kukura chimiro chepanyika pane chitema pano ndo chakavhiringa zano raMwari ndo chinokonzeresa kuti tisangane nezvimwe zvakadaro kunyangwe affectwa wacho asiri iye akatadza akonzeresa izvo. But tiri kuti pfungwa iri kubuda panapa ndeyekuti zviri possible kuti muchembedzane muri murume nemukadzi musina mwana, mai vashaya mbereko kana kuti murume ashaya mbereko. Zvinoitika izvo kuti kune vamwe varume anenge asingakwanisi kuita mwana but munogona kutochembedzana musina mwana. Ndo zvakaitika panapa. Ndo pfungwa iri kuburitswa nebhaibheri. Muchato wenyu uchitogashirika pamberi paMwari, Mwari achitofara kuti ndina Zakaria naElizabeth vakatendeka. Saka ngatitendekei. Zvino kune vamwe vanogona kuzoti pakaita 2-3 years nonda mazita akutanga kupopota uchika sadza redu mahara pano kana uchititsikira muyadhi pasina kana kamwana kamboberekwa pano imimi madzitete siyanai nehanzvadzi dzenyu, musiyane nevaroora kana paita dambudziko rekushayika mubereko. Nzwisisai kuti muchato iwoyo uri kugashirika munofadza Mwari wakadaro. Nekuti kuna vamwe varume vanozomanikidzwa maakutaura neanzi ndakanda angoti nditsvagewo mwana. Because kune vamwe vakatoita saElizabeth naZakaria vanenge vachiwirirana sezvamataura but haana tete vanenge vachinetsa muroora kuti haikona kungobhidhaira pamusha pana Samaita toda mwana isu. Saka zvinotozopa puresha asi ava 2 vanga vachiwirirana kana zvatozonyanyisa peta kutotama henyu muende kuminda mirefu.
kwavasingauye munobhidhaira muri muyadhi menyu mega muchiwirirana muchifadza Mwari. saka pasina vana still muchato iwoyo muchato pamberi paMwari. Okay. Anditi vashuwa vamwe unoona anosiya mukadzi kuti hanzi aita vana vasikana chete ndainotsvaga mukomana. Anditi vashuwa saka ikukuku ipfungwa dzinenge dzashonyororwa nechitema. Mwanasikana mwanakomana mwana kushaya mbereko muchato unongogashirwa naMwari. Ndozvona kuti zvinzwisiswe izvozvo kuti zviri kudariso hakusi kuti masekwa naMwari idambudziko zviwira vanhu zvinongosanganikwa nazvo. Reka tinde pana Genesis 16 verse 1 to 4. Genesis 16 verse 1 to 4. Zvino Sarai mukadzi waAbhuramu wakanga asingamuberekere vana, iye wakanga aine murandakadzi muIgipita wainzi Hagari. Sarai akati kuna Abhuramu, tarira, Jehovha wakandikonesa kubereka, pinda hako kumurandakadzi wangu zvimwe ndingawane vana naye. Abhuramu akateerera shoko raSarai. Zvino Sarai mukadzi waAbhuramu wakatora Hagari muIgipita murandakadzi wake. Abhuramu zvino akanga agara makore 10 panyika yeKenani. Akamupa Abhuramu murume wake kuti ave mukadzi wake. Akapinda kuna Hagari, iye akatora mimba. Zvino akati aona kuti wava nemimba, akashora vatenzi vake. Atirikuona Haga uya anzi Abhuramu amutore ane pamuviri akatanga kushorani. Ndiye anga akubhidhaira manje. Andozona izvozvi bikastonika zvinoitika pabarika rese. Panotori nekunetsana kunotongouya pabarika. Unoziva kuti vanhu vanogona kupfekedzana bhachi, vanogona kupfekedzana bhutsu, asi pane chinhu chisina kutenderwa naMwari kuti vasheye murume kana kusheya mukadzi. Saka izvozvo ndo zvinokonzera madambudziko aya. Saka mudzimba umu anenge angori right ndo kamudhara ikako kari kuti ndiri kumaneja barika, but vamwe vese ava pane kungoshorana. Vamwe madhara acho anenge aita ari kumaneja haazorore mupfungwa. Unozonomwa kuisa mazijurawo pamba anenge achitosezwa futi kuti kumbeko koga hakuna ari kupindawo paari kufunga kuti ari kumaneja. Saka barika rinounza madambudziko, rinounza kuchema, kutukana nekushorana mukati medzimhuri. Saka the best kungosiyana nazvo, kungoriregera. Vasati vapinda mubarika namatai kuti murambe makamira. Vamo chiendai munokumbira kuna Mwari kuti ndodii. Mwari anokupai anza. Reka tinde pamberi vaRoma 3 tiri kutaura nenyaya yemuchato pazvitsvene zvaMwari. Romans chapter 3 verse 23. Verse 23. Nokuti vose vakatadza vakasasvika pakubwinya kwaMwari. Vhesi iri riri kuburisa pachena mufundisi kuti vanhu vese hakuna ari perfect. Izvozvo zvatakada izvi hakuna ari perfect. Ndosaka uchinzwa vakuru vachiti hakuna munako asina chinongo. Munhu wese hakuna musha usina gonzo, nekuti munhu wese anotori nedambudziko raainaro. Anditi wazviona, but saka kana zvakadaroka zvoreva kuti hakuna marriage inogona kuva perfect, because vanhu 2 vasiri perfect vauya pamwe chete havangabudise chiri perfect. Kureva kuti hakuna marriage. Pastor, mukadaro manjeka maakutoita kuti dzimwe nhubu dzipembere manje, because zvamuri kutaura izvi ndo zvinotonyanya kushandiswa vanhu vakanetsana mumba. Kuti kana wangoida murume ari perfect, then I'm the wrong person. Move ako. Inini I'm not perfect. If you want someone ari perfect, then I'm not the one for you. Muri kuzwa manje munhu anenge aita musikadzi ipapo. Izvi pakutaura izvi kaizvi hatisi kutaura kune vaya vanenge vachida kufadza nyama dzavo. Tiri kutaura kune vari kuda kufadza Mwari, vari kushingaira naMwari. Tiri kuti mukushingaira kwenyu chero muchinamata mese, nzwisisa kuti iwewo murume hausi perfect, newewo mukadzi hausi perfect. Saka muri 2 hamugone kuburitsa union iri perfect. Saka kureva kuti muchato mumwe nemumwe une maproblema awo. It's okay. Hakuna dziva risina chura ati unoziva tsuvu yechikaraka. Muchato umwe nemumwe une maproblema awo. Asi kunyangwe zvakadaro Mapisarema 133 verse 1. Mapisarema 133 verse 1. Tarirai kunaka kwazvo nekufadza kwazvo kana hama dzichigara pamwe chete nerugare. Saka hanzi zviri possible kuti vanhu 2 vasiri perfect vagare pamwe chete nerugare. Ndokunge murume nemudzimai umwe nemumwe achizvimisira kuti ini ndinoda rugare kumba kwangu, votanga kushanda nekushingaira
kuti rugare rwuve kokumba. Pastor, batsirai pekutika vanhu vasiri perfect. But mumwe ari kungoramba achiita zvisiri perfect, pastor, ari kungowedzera. Because pekutanga ka mune makawirirana ataura kuti hakuna munhu asina history. Iwo nehistory yako indine yangu ndo mavara avanoshandisa mazuva ano. Mowirirana imba yotanga. But kune mumwe ari kuramba achingogadzira history, pastor. Izvozvo zviri wrong, hazvifaniri kuitika. Apa tutatsiurei ipapo zveshuwa, because kune mumwe ari kuramba achingouyisira mumwe history bedza achingouyisira mumwe history. Haufaniri kuramba uchishungurudza umwe nekumugadzirira zvinomushungurudza uchiti ndakaberekwa takadaro. Kuti zvinhu zviite paite rugare mumba zvotoda kushingaira kurwa nezvakashata zviri matiri. Kuisawo effort, uve kind kune mumwe wako, uve patient, uve munhu anotaura neunyoro, munhu anomunzwira, munhu anoregerera kana umwe aita mistake. Pastor, yes, pekuti mumba muite rugare ndo zviri kudiwa nevateereri. Vanhu vada kutonyatsonzwa kuti runouya sei. Ndo zviri kutambudza. Chekutanga vaFilipi 4 vhesi ya 13. vaFilipi 4 vhesi 13. Ndingaita zvose naiye unondipa simba. Zvese ndinogona kuzviita ndichibatsirwa naKristu. Saka nzwisisai kuti muri hamusiri perfect, asi Kristu anogona kubatsira murume, agobatsira mudzimai kuti pakugarisana kwavo vagare nerugare. Kristu anogona kubatsira vabereki, obatsira vana kuti pamusha pave nerugare. Anogona kubatsira masiblings vakagarisana pasina vabereki. Saka Kristu ane simba. Kristu ane simba. Chindibatsirai chinhu ichi, pastor, ndikuona nguva dzedu dziri kufamba. Kune zvakawanda zvinonetsa marriage. But vanhu vazhinji ukavabvunza unonzwa kuti communication. Communication. Amuno here zvamungatibatsire area iyoyo. Ipapo panovhiringa zvishwa. Inzwa Proverbs kuti anoti chi? Proverbs 15 vhesi ya 1. Verse 1. Mhinduro nyoro inodzora kutsamwa, asi shoko rinoodza mwoyo rinomutsa hasha. Saka tinofanira kugadzirisa matauriro atinoita. Pasi pekuti umwe akati iwe kuti uyu akakwidza izwi iwe kwidza izwi. Izvozvo zvinoita kuti paite hondo mumba. Handiti wazviona. Saka pari kunzi mhinduro nyoro, namatira kugona, chero umwe akatanga apicha pamusoro, iwewe dzikisa izwi rako. Handiti wazviona ka kuti udzore kutsamwa kuya kwaitika maari. Zvirevo 21 vhesi ya 19 inoti kudi. Zvirevo 21 vhesi 19. Zviri nani kugara murenje pakugara nemukadzi unokakavara nounonetsa. Handizvona. Pamusha pakaita kupopota hapanakidze kugara. Whether murume apopota kana mukadzi apopota. Handizvona. Umwe anenge akutonakidzwa nekugara kumaraini nekuti pamba panopopotwa. Saka James anotipa yambiro panyaya iyoyi. James chapter 1 vhesi ya 19 na 20. James 1 vhesi 19 na 20. Munozviziva henyu izvozvi, hama dzangu dzinodikanwa. Asi munhu mumwe nomumwe ngaakurumidze kunzwa, anonoke kutaura, anonoke kutsamwa. Nekuti kutsamwa kwemunhu hakuiti kururama kwaMwari. Saka kana takagarisana ka, haikona kugara uchizvikuza kuti ndine hasha ini. Hanzi nonokai kutsamwa. Mokasira kunzwa kana umwe achitaura, wononoka kupindura. James ari kutoti kana umwe ataura, ukaona ataura shoko rinobhowa, iwewe tanga wafunga kuti shoko rataurwa iri ndingapindure sei zvinounza rugare. Saka parikutokurudzirwa chikuru kutonyanya kunzwa. Kunzwa, kuteerera, then wofunga usati wapindura. Mashoko auchataura futi utange wazvibvunza kuti anounza rugare kana kuti anowedzera hondo. Handizvona ka pakugarisana apa ndo pa communication. Saka zvakakosha unoitaura kuti mufundisi vanotaura zvinorwadza. Anenge achikuudza nyaya yake. Kunza musati mambonzwa mashoko amunotaura imi. Saka iyo wacho anotaura mazishoko iwayo ka kumbira Mwari vakubatsire kuteerere uyere mashoko ako usati waataura. Because mashoko anokuvadza munhu. Handazvona. Matthew 7 ka inopa imwe yambiro yakanaka pa vhesi ya 12. Matthew 7 verse 12. Saka zvinhu zvose zvamunoda kuti vanhu vakuitirei, muvaitire nemiwo saizvozvo, nekuti ndiwo murayiro nevaprofita. Hanzi do unto others as you want them to do unto you. Saka imbotiwo kana umwe akanga apotsa kutaura kuti tomboti ndini ndapotsa kutaura, ndaingada kuti ndipindurwe sei. Ndozviri kutaurwa naMateo. Ukaona usingadi kupindurwa kapinduro kawauda kuita iwewe chibva wakaregera.
handivazvaonaka. Saka munhu wese akapota achidaro izvi zvinhu zvikai zvatizvigone chiberekerwa. Ndosaka zvanzi totoda kubatsirwa naJesu. Ukati makuseni uchimuka ndibetsereiwo tenzi, mapinduriro acho andichaita mukadzi wangu, mapinduriro andichaita mwana, mapinduriro andichaita murume wangu. Handivazvaonaka. Mark anoti kudi chapter 9 pa23. Mark 9 verse 23. Jesu akati kwaari, kana iwe uchigona kutenda, zvose zvingaitike kuno unotenda. Saka chinodiwa manje kuti ini ndinotenda inini kuti Jesu anogona kundibatsira tikaita rugare mumba mangu. Zvisinei nesituation irimo. Mukadzi wakaroora pamwe anotaurisa, anopopota, kana kuti murume wakaroorwa naye, murume uye asiri caring, haakutauriri nemanzwi manyoro, haasi munhu ari patient, anongokujinyura pese pese achingokushoropodza, but iwe ukati naJesu zvinogadzirika. Ndakunzwai pastor. Ndaona nguva dzedu dzafamba. Ko mungabatsire sei mayouth pastor? Because apa muri kungoita kunge chidzidzo ichi muri da kubatsira vamudzimba. Mayouth zvakamira sei pastor? Uri kumayouth uku pane zvotarisirwa naMwari here? Right. Uri kumayouth pakunorora panoda kungwarirwa. Kumbira Mwari akubatsire, akutungamirire. Plus because mimi mamuchiti Mwari anoenga barika, Mwari haadi kuti parambane. But kumayouth kwacho vari kungosiyana. Mumwe zvino anenge akutodanana newechi13 wechi20. Right. And ikoko kwacho kwamuri kuti uko anoenga kurambana, kumayouth kwacho vamwe vari kungorara vese. Saka amuno here kana verse 1 rekuti mayouth edanzwo pasi. 1 Corinthians 6 verse 18 inoti kudi. 1 Corinthians 6 verse 18. Tizai upombwe. Zvivi zvose zvinoitwa nemunhu zviri kunze kwomuviri. Asi anoita upombwe anotadzira muviri wake. Saka upombwe huri kurambidzwa kune vakaroorana. Nekuti hunopwanya mwoyo womwe wako. Anorwadziwa kusvika pekupedzisira. Trust inobva yapera. Kumayuthiwo upombwe hwakaipirei. Nekuti hanzi unenge uchitadzira nyama yako, wazvibatanidza neuyu, mangwana wazvibatanidza neuyu, machinhu chimwe chete, mangwana neuyu. Zvinoto iwe unopedzera watove confused. Ende uri kuteera kunakidza kwenyama, asi hazvikuumbe kuti uve munhu akanyatsoti twasa. Ndo zvimwe zvinovhiringa izvozvo. Nekuzokonzera kuti pandakamuroora akangonditizira ndandisinganyatsomude. Handitozvaona. Zvinenge zvakonzerwa nekusazvibata. Saka zviri kunzi hutizei. Muri mayouth chero maroorana unoda kutiswa. Ndokurayira kunoita shoko raMwari. Musati mava panhare ndoda kungotsimbidziro ipapo. Vateereri, tizai upombwe. Chitaura henyu. Tinoda kutenda vateereri. Muchato mutsvene ngauchengetedzwe neutsvene. Hatizivi chimiro chamo muchato wenyu. Jesu anogona kukubatsirai. Kana muchitenda anogona kukupai simba. Mukatotanga patsva semurume nemukadzi, motoona zvinhu zvenyu zvakutobaka zvichienda mberi. Vasati vapinda mune mamwe madambudziko atati tichitaura panapa, ibvai manamata kuti Mwari ndibetsere ndisafe ndakatsika ikoko, ndisafe ndakagurana ikoko. Kana paita mibvunzo kana zvimwe zvamunoda kuti tibatsirane, munogona kuona hama dzenyu, shamwari dzenyu vari pedyo nemi vanopinda sangano rema-Seventh Day Adventist, vanoziva kwekukudirectai kuti muende kunobatsirwa. Kana kuti munogona kutifonera, kutumira ma-message, ma-SMS, ma-WhatsApp message panhare dzinoteera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari ave nemi. Tigosangana muchikamu chinoteera. Uyanyi mudzimbu mchene zadzanyi moyo wangu. Uyanyi wozvino pano zadzanyi moyo wangu. Uyanyi zadzanyi Jesu nemudza wenyu. Uyanyi wozvino pano
simba ndinopfugama kwenyu mudzimu usingaperi.